Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare pamusoro iyi kwese kwamuri ikoko kwamuri kutiona muri ndangoti ndiuye zvekare ndingokuzivisai nyaya dzimwe dziripo dzaakuitika. Handiti tine nyaya yanga iri kumbonetsa yeJason Muvhevhi. Yaane nguva Muvhevhi wacho abatwa ende zvanga zviri kungonetsawo kugara vari ikoko kubati nhasika vedu wega. Regedzai ndingopinda munyaya yacho. Tiri kuti Jason Muvhevhi has been sentenced to 4 life terms and in additional 40 years in prison after he was convicted of 4 counts of murder, including the shooting death of a police officer and 4 counts of attempted murder. The sentence was handed down by Justice Gibson Mandaza at the Harare High Court. The court heard that Muvhevhi was found guilty on the 4 murder charges as well as 4 counts of attempted murder. Justice Mandaza imposed 4 life sentences for the murder convictions and added 40 years for the attempted murder charges. During proceedings at the Harare High Court, babangu we 4th macalendar plus 4 counts 4 the 4 lives baba unokunzwa kuti right imi makauraya vanhu vakazodai zvazongoenda nepamwe cause nyaya dzadzi rimbodilewa kapachinza papezoone ngororo kuti pfungwa dzake dzadzakadidi, pfungwa dzake dzadzakanaka here, pfungwa dzake dzadzakaita sei. But nyaya yese vedwe ine painozongoperera, ine maitikirwa inozongoitawo. Saka ndangoti vedwe zvakaoma mufunge. Hatidi kuti tirambe tichingoiswerera nyaya yacho. Ndo zvaitika pane nyaya yaMuvhevhi. Ndozoti vanhu vakawanda muchada kuzonzwisisa kuti zvanyadzofamba sei. Iri kupi yakati kwati nyaya zvakazodidididi, vamwe munomboignora nyaya dzacho dzombobuda mozoti papa moti ko ninga kazoitwa sei. Takatodzitaura nyaya idzodzi like this. Saka kana uchinge wasangana nayo, you show me the signal, unongosiya like the video chete bataziva kuti wapfura neipapo. Handiti zvinobatsira umwe munhu anenge asati aiona nyaya kuti ibva ita pop up kwaari ikoko kuti abva tase akwanisa kuiona. But ndisati ndapedza nguva yenyu muri yeZimbabwe, regedze ndishandise mukana kuzivisa maZimbabweans ese vari munyika yeSouth Africa nevari kuda kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts lasina mawork permits kana mastudy permits. Ndiri kuti mazuva ano zvava nyore, zvava easy. Pane company inonzi Education Research, iyo inova company inotungamirirwa naana Mukoma Owen. Saka vabatei mutaure navo, namba dzavo ndidzo dziri kubuda pa screen pa flyer dzakanaka idzo. Munotaura navo moti Mukoma Owen tadawo kubatsirwa, vokubatsirai Mukoma Owen. Handiti vanokuitirai muri kwamuri ikoko vari kwavari. Saka musazotye zvenyu kutaura naMukoma Owen. Feel free kutaura navo pane namba dzavo idzo dzirapo idzo dziri kubuda on the screen.